Hello everyone, we want to welcome you to Mandara Online. Here we meet with God. Whether you're 90 or you're 9, we've got something just for you. We've got worship programs, music, preaching, something for the young people, something for the children, something for the married people, something for the singles. Everybody, you need to tune into Mandara Online. Worship the Lord, praise His name. Even if you want to know how to manage your money, we've got something here for you. Like, share, and subscribe to our channel. This is the place to be. Shouted for joy, little David play on your harp. Hallelujah, little David play on your harp. Hallelujah, little David was a shepherd boy. He killed Goliath and he shouted for joy, little David play on your harp. Hallelujah. Little David, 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 play on your harp. Hallelujah. Little David was a shepherd boy. He killed Goliath. He killed and he shouted for joy, little David, play on your harp. Hallelujah, little David, come on my shepherd boy. Hallelujah, little David, play on your harp. Hallelujah, little David, play on your harp. Hallelujah, little David, play on your harp. Hallelujah. Little David lay on your harp. Hallelujah. Little David was a shepherd boy. He killed Goliath. He killed Goliath. He killed Goliath. And he shouted for joy. Come on, little David, lay on your harp. Hallelujah. Little David lay on your harp. Hallelujah. Little David, lay on your harp. Hallelujah. Little David, lay on your harp. Hallelujah. Little David was a shepherd boy. He killed Goliath. He killed Goliath. He killed Goliath. He killed Goliath. And he shouted for joy. Come on, little David, lay on your harp. Hallelujah. Little David, play on your harp. Hallelujah. Little David, lay on your harp. Hallelujah. Little David, lay on your harp. Hallelujah.
Welcome to Kids Corner, boys and girls, mothers and fathers, teachers, and those who are young at heart. Thank you for joining us on this blessed Sabbath as we continue to learn about battles in the Bible. But we are not just learning about these battles, but we want you to know that the Lord is in charge of the affairs of men. No matter the battle, the Lord is ready to fight for you. Our theme verse for the next 8 weeks is coming from the book of 2 Chronicles chapter 20, verse number 15, where Jehoshaphat reminds us that the battle does not belong to you, neither does it belong to me, but the battle is the Lord's. And remember, do not trust your skills, do not trust your judgment, do not trust your understanding, but trust in the Lord, and God will help you fight the battles. Actually, you don't even need to fight, because the story today will remind us that indeed the Lord is in charge of the affairs of men. And today we are in the book of Judges, where we find the story of a man whose name is called Gideon. But Gideon was not just a mighty man of valor. According to the Bible, he was even hiding for the Midianites. You know what he was doing? He was beating wheat in a wine press. I mean, who does that? Unless if you're only a coward. But I like the salutation. He is greeted by the angel as a mighty man of valor. You remember the story. And he even confessed, I'm the weakest in my father's clan. So why would you call me a mighty man of valor? Let me remind you, boys and girls, God does not see who you are today, but he sees who you can become when he works in you. So that's what God is all about changing lives. And God does not call people who are qualified for this work, but he qualifies the people that he calls. Anyway, he's the one who is fighting the battle, so he doesn't even need anyone who is so strong. So he even used Gideon as he was going to fight the enemy. The enemy were in numerous numbers, and Gideon, you know what he did? He thought, I could bring all the men who could fight. Guess how many there were? 32,000. But still, it was still a small number to the enemy. But when God looked at Gideon, he says, Gideon, I want you to know, you are not fighting the battle. If you were fighting the battle, you probably needed more men. But I think the number of men you have are too many. 32,000 when you've got God on your side. No, I think just cut them to a small number. And you know what he did? He just made an announcement. All those who are fearful, go back. 22,000 men left, and he was only left with 10,000 men. And God said, still the number is too much, until Gideon remained with 300 men from a whooping 32,000. I mean, that's even probably less than a percentage, a 1 percentile of the whole army. But the Lord wanted him to see that when you have God on your side, you do have the majority. You don't have to depend on others. In fact, you don't actually need the strongest. If you realize and you read the story carefully, you actually see that it was still the weak of the weakest that Gideon remained with. But I want you to see the hand of the Lord in the battle that we are talking about. Even as they went, you know what he did? God told Gideon that you're not going to fight the usual way. You are going to do it in an interesting way. You are going to break the 300 men into 3 camps, 100 of each. Some are going to blow the trumpets. You're going to carry some pitchers, or like old something that looks like a vessel, and then you are going to break them. I mean, the method of God is not the method of man, because he is in charge of the battle. He does it in such a way that it's so humorous, and at the same time you look and say, wow, my God is so big. He is so strong and mighty. I mean, there's nothing my God cannot do. And then when they went for battle, you know what the Lord did? He told these 3 groups to follow his instruction. Beloved boys and girls, mothers and fathers, and those under the dictates of my heart, obedience is probably the next best thing that can guarantee us victory when the Lord is fighting our battle. And they did exactly what they were told to do. They sang, they blew the trumpets, they broke the pitchers, and when they did that, it was so heavy that the enemies thought that, wow, God himself has arrived, and he turned the enemies of Israel to become enemies of themselves. And they also did the same thing like what happened in the story of Jehoshaphat. And the Lord brought victory to the children of Israel and to Gideon. But what I like about the story of Gideon, Gideon was the first one to attest that I am so weak. Even my father's family is so weak. And God has decided to use the weaker vessels to show that God is powerful. When we trust in the Lord, he can guarantee us victory even when we are at the weakest. You know, at our weakest, God is at the strongest. So I want to let you boys and girls, in the battles of our lives, once we are able to attest to God, to say, God, we are weak. But one thing that I've seen in all these battles, if you only are
obedient to the biddings of the Lord and do what the Lord has asked you to do, you are rest assured that victory is certain. So boys and girls, you must accept who you are. But when you accept who you are, trust the Lord and live according to his biddings and his charge. Because when we obey the Lord, we are able to render victory. Remember, obedience is better than sacrifice, because when we do so, the Lord is able to fight on our corner and he is able to give us victory. And what I like about Gideon also, he does not praise himself. He takes all the glory and the honor to our Lord. So as the Lord continue to fight battles in your life, please remember to glorify the Lord who is in heaven. And may you tell people that there's a God in heaven who is willing to fight battle for his children. May God continue to bless you as he continues to fight on your behalf. May God bless you and may God be with you. Let's meet again on day number 6 as we'll continue to learn about battles in the Bible and how God, who is big, strong, and mighty, is able to fight our battles. God bless you and God be with you. He's got the whole world in his hands. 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 He's got the parents and the babies. Yeah, yeah. He's got the parents and the babies. Yeah, yeah. He's got the trees and the birds. Chill, chill. He's got the trees and the birds. Chill, chill. He's got the aeroplanes and trains. Guju, where? He's got the aeroplanes and trains. Guju, where? He's got the chimpanzees and monkeys. Ooh, ah, ooh. He's got the chimpanzees and monkeys. Ooh, ah, ooh. He's got you and me. In his hands, he's got you and me. In his hands, he's got you and me. In his hands, he's got the whole world in his hands. He's got the whole world in his hands. He's got the whole world in his hands. Jesus has promised my shepherd to be. That's why I love him so. And to thy children he said, come to me. That's why I love him so. That's why I love him. That's why I love him. Because he first loved me, loved me. When I'm tempted and tried, he's close by my side. That's why I love him so. He that weak lamb to his bosom will take. That's why I love him so. Never will he for a moment forsake. That's why I love him so. That's why I love him. That's why I love him. Because he first loved me, loved me. When I'm tempted and tried, he's close by my side. That's why I love him so. He has in heaven prepared me a place. That's why I love him so. Where I may dwell by his wonderful grace. That's why I love him so. That's why I love him. That's why I love him. Because he first loved me, loved me. When I'm tempted and tried, he's close by my side. That's why I love him so. Welcome, happy family.
This is Love Clinic, and Love Clinic for young people. We are on topic number 5, characteristics of a person with underdeveloped self-identity. That's the topic. Can you imagine? We have some young people who have underdeveloped self-identity. So, let us go through some of the characteristics of a young person who has underdeveloped self-identity. The whole idea is so that you can develop your self-identity. Yes, let us pray. Heavenly Father, thank you very much. Teach us to be successful young people. Teach us not to repeat the mistakes that our own parents have made. Teach us to be giants, leaders in this world. In Jesus' name we pray, amen. There are many people in this world, in fact more than 7 billion. There are over 7 billion people on earth, yet each person has own identity. There are no two people alike, not even two people who share the same fingerprint. No wonder the psalmist declared in Psalms 139, verse 13 and 14, quoting from NIV, "For you created my inmost being. You knit me together in my mother's womb. I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful. I know that full well." Ladies and gentlemen, you are unique. There is no one who is like you. Did you know that? Young people, you are unique. You have your own identity. Not even marriage can destroy that self-identity, and especially a person's individuality. You are a unique individual. Marriage, being in love, will not destroy, should not destroy, shall not destroy that identity. I like this. Listen, from page 25 of the book written by Ellen G. White. The title of the book, Testimonies on Sexual Behavior, Adultery and Divorce. Page 25. This quotation I read. "Separate identity of husband and wife" is the title of the paragraph. E.G. White says, "I was shown that although a couple were married, they gave themselves to each other by a most solemn vow in the sight of heaven and holy angels. And the two were one, yet each had a separate identity which the marriage covenant could not destroy. Although bound to one another, yet each has an influence to exert in the world, and they should not be selfishly engrossed with each other as to shut themselves away from society and bury their usefulness and influence." End of quote. Ladies and gentlemen, we are told not even after marriage, your self-identity remains, should remain. You are married, fine, yes. Even as a lady, you are married, yes. But you don't lose your self-identity. God has given you a self-identity which you should use to bless the world. Whoa, this is powerful. Why is self-identity important? Self-identity or personal identity is the key to success in life. Did you know that? Key. You need a key to be successful in life. Let me tell you the key. It's not too much money. No. It's self-identity, personal identity. Everybody is unique, but unfortunately, many people want to be someone else.
Personal identity refers to the concept of self. There is what we call the public self, which is the view of self by other people. Zvinoonekwa nevamwe vari kunze vanoti all right, avo ndo vachitatawo ndo vanoziva. It's called the public self. What you people who see me believe that I am, that's a public self. But remember, the identification that people might have of me may be very different from whom I actually am. Zvaunoonekwa nevanhu vari kunze uku kuti ndiwe nhingi zvinogona kunge zvakatosiyana nezvauri chaizvo. Because kana uri pane vanhu unoisa camouflage, unokavha vanhu vofunga kuti ndo zvaari. Endeti kana wawega, iwewe wega unotozviziva kuti aiwa ininika ndiri shumba chaiyo, bere rakafuka makushe ehwai. Personal identity is about your signature, which is unique. It's about your signature. No signature. Personal identity is your signature, which is different from all the 7 billion signatures in this world. So that it has a few characteristics. Our baba, my this girl, this lady, this gentleman, they've underdeveloped self-identity. The following questions should lead us to establish whether we have developed personal identity, personal signature. We are not driven by mob psychology. You know what mob psychology? Zvangoitawo vamwe nesuwo. Vanhu vakangoti badzi nesuwo mubhazi chaimo. Vanhu vakatanga kupopotera driver. Newewo unotanga kusumudza wako muromo uchipopotera driver. Vanhu vakatanga kutaura zvinhu zvakashata nakondakita. Unozoona kuti bhazi rese razozara rateedzera. Vamwewo vakungotaurawo nana baba nana mai nevakomana nevasikana vakungotaura zvisina basa nemamwe mashoko asina basa because of mob psychology. Kungoendawo gunda musaira ngoti zviri kuitawo vamwe ndoitawo naizvozvo. We do not have to justify blindly following others. We are not someone's tail. Hatisi muswe wevanhu baisu. We are not slaves to peer pressure. Kuti hey, vamwe vakatanga kungokuti ngatipwanyei chikoro, ngatipisei chikoro. Newewo wakutotorawo chako chitsiga, wakutotorawo rako dombo ndikandewo. Vakati munhu ngaaurayiwe arohwe, newewo wakutokandawo chako chibhakera. Ukaenda paparwa mhosva at a crime scene or a group of indisciplined youth who are together, you will find the ringleader. Normally police are very good at that. They will identify the ringleader who has personal identity as a criminal. Usually my ringleaders also ane mhosva futi akambopara yakati. They are professional criminals. Ringleaders. Kuchikoro kwangari wakamboita zvakati, akazomboonekwa aita zvakati, ndiye akazombodai kuraini kwawo, ndiye anozikanwa, ndiye anoita zvakati. You will find the ringleader at the same scene with indisciplined young people. You will also find individuals who participate by merely following the leader. Vanongotera. Havasi ringleaders. Mob psychology. Zvikuitwa nevamwe vanongoitawo. Go to a place where there's young people vari kusmoka mbanje, vari kusmoka fodya, vari kunwa doro ravo, vari underage. There is a ringleader. There are few ringleaders ipapo. Vari kuzviita izvozvo. Iwe uripo unojoina kubata chikari kuti kumba kwedati bvumirwe. But ndingandimotesta. Unotanga kuteedzerawo izvozvo. Underdeveloped self-identity. You can't stand on your own. You do what others are doing, even if it's wrong. Blindly follow. Young people with underdeveloped personal identity, they behave like sheep led to the slaughter. Vanongotera. Wachita unge zvinonzi waidzi kuenda kundouraiwa. They hardly resist. Havarambi, havagoni kutaura kuti zvandizvide. Hauna muromo here wekutaura kuti aiwa. Hauna makumbo ekuzvibvisa pane dhenje. Hauna maoko here kuti chinokutadzisa kuita ripoti chii. Uchingoitwa abused, wakangonyararira kuti kune vasikana vanobatwa nana baba vavo vakangonyarara. They can't talk, they can't report. Vanongobatwa nevada kubata wherever panobatwa. Kuchikoro kuno vasikana vakadaro. Vakomana vanotoziva kuti kana unoda kudzidzira kubata musikana, kubatawo kuti utiwo ndazobatawo breast rake, unoenda kuna nhingi. Ndiye anongoti haiwe mhani, kungonyararira. Ada
abata. You cannot just stand to abuse. Kurumanikidzwa, kurwadziswa. Why can't you report? Sekuru vanokurwadzisa. Why can't you report? Baba mudiki, baba mukuru, kungonyararira. You are not a sheep going to the slaughter. You have a self-identity. You should say no and mean it and threaten and take action. Who cares? Who cares? Why should you let somebody else ruin your life? No self-identity. You don't even respect your own body. People do what they want to do with you. If they are even in a love relationship, they will silently endure all abuse. Mukomana chanoita zvaada newe. Sure. Because anondida. Because what, man? What is that? What is that? You are a child of God. Unique. There is no one else like you. Don't let God down. Stand up and be counted. Young people with underdeveloped personal identity, they suffer from low self-esteem, are always seeking for attention through some behaviors that are not appropriate. Oh my goodness, yes. Munane low self-esteem. Anopfeka dress riri so mini. Zokuti paanenge achifamba kumashure unoona pendi rake. Ari kuedza kutsvaga attention yevanhu through misbehaviors, zvinhu zvisingaitwe nevazhinji, nekuti iye ane low self-esteem. Saka anofunga kuti akaita izvi zvisingaitwe nevamwe vazhinji ndokuti vanhu vamuone. For sure vanhu vanokuona. But is that what represents you? People with low self-esteem are dangerous in the community and in the family as well. Because munoita zvinhu zvinonyadzisa kuti uonekwe kuti ndiwe nhingi. You want to call for attention. Vanhu vakuone. Mapfekero, mafambiro, zvese zvauri kuita kuti uonekwe. Because you have low self-esteem of who you are. You are a child of God. Munova famba with dignity. Young people with underdeveloped personal identity fail to demonstrate their own value systems. Zizvo wakamirira iwe. Unongoramba uchiita compromise instead of sticking to your own values. Une ma-values awinawo iwe wakazvisetera. Anogona kunge ari ma-moral values in terms of sexual conduct. Anogona kunge ari mamwe ma-values religion. Hauende kuchechi because baba wakuti handei kuchechi. Kuti mnozi pamba pangu panapa hapana munhu anosara mumba saka ndichakiya imba everybody kuchechi. Saka you just go because baba ndo zvawataura. Because mama ndo zvawataura. You don't have your own values. You have not developed your own values. Young people with underdeveloped self-identity, always seeking for approval from everyone, especially friends. Unoposta post pa Facebook, unoda utsvaga ma-likes, manganiko, ugoita zvino, utsvaga ma-likes. You want approval by people, and as a result, you compromise. Because unoda kuti haugoni kuita zvinhu zvisina approval. Young people with self-identity problems, big pretenders. Pawanhu, unoita kunge zvinonzi uri munhu kwaye. Kuchechi unoita kunge munhu kwaye. Ingoti nzve mbichana, benzire kwani. You pretend what you are not. You want to please everybody. So, ukanga wasvika pane mapenzi newe unoitawo benzi. Kana wasvika pane vakanaka vanoita zvemwari newe unoitawo zvamwari. You are always pretending you are not who you are supposed to be. Problems with self-identity because you want to gain favors and approval. Young people who are underdeveloped personal identity, they behave different when they are with people whom they know. Kana vari nevanhu vanoziva, aiwa vanhu vepi kunaka kwavakaita. Rega vangoti tenderera apo. Pavasingazikanwi. In a country where no one else knows you. In a community where no one else knows you. That's where you find their true characters. When you are away from the people who know you. Well, my parents are going to shamisika. Oh, no, that's not my son. Asi mwana wangu waita izvo. Aiwa, anga aripo pakati pevamwe waita izvozvo izvo. Your parents get shocked because what you did does not represent who you are supposed to be. Young people with underdeveloped identity, they behave in socially acceptable ways because they fear discipline or consequences of discipline. Unoita zvinhu zvinonzi munhu wouyu because unotya kuti bata pamiri. You fear the consequences of something.
So unongoti zvandibata because aiwa ndozobata pamiri chakazoti ndozoitisa mwana pamuwani maiwe ndozobata zvirwere zvepabonde, sexual transmitted diseases. Aiwa this you behave in a certain way because you fear discipline. Baba wangu anondirowa, mama wangu vanondonyima even mari yeschool fees, pocket money wanga mundipe. Zvinhu zvauri kuita so as to protect your self-interest, my benefits, because you fear the consequence of your action. You are not doing it because this is who you are. You are doing something because you fear the consequences. My time is up. Ladies and gentlemen, I want to invite you to revisit the way you do things and remember you are a child of God. So what should you do? 3 things I want you to do. Number 1, please subscribe to this channel. Dr. David Chitates gives presentations on this channel every week. Don't miss them. Love Clinic for young people. Love Clinic on marriages. Love Clinic on communication. Love Clinic for those contemplating divorce and breaking up. Love Clinic on parenting. Love Clinic on sexual behavior from Ellen G. White's perspective. Love Clinic. Don't miss Love Clinic. Share with others. And yes, may God bless you. Let us pray. Heavenly Father, thank you very much. Help us as young people to grow, to develop, to mature. In Jesus' name we pray. Amen. Go see.
we want to lift up our hearts and pray for his blessing for the service that we have today. Shall we pray? Eternal Father in heaven, we thank you that we as your children can be found in your house. We want to thank you for allowing us to meet both in physically, and we are aware that there are a lot of your children that are following this service through technology. We want to ask that you bless the efforts. In a special way, we want to lift your man servant that you have blessed to break the bread so that we can be nourished, and together we be encouraged to walk in your footsteps, realizing that your coming is soon. May we gain a special blessing. We want to remember your children that may not be well in the various situations that they are, but we know that you are aware of each and every challenge, and you will meet each one of your children at their point of need. Be with us and open our hearts that we could hear you speak, so that at the close of this service, we may be drawn closer to you, for we ask all this in Jesus' name. Amen. Mateo 24 verse 32 ndo patichatoraidzo chedu chenguva ino. Mateo 24 verse 32. Ngativerengei pamwe chete. Dzidzai pamuonde mufananidzo wawo, kana davi rawo rava nyoro mashizha achitunga, munoziva kuti zhezha rave pedo. Saizvozvo nemiwo, kana moona izvozvo zvose, zivai kuti hwava pedo pamukova. Zvirokwazvo zvinoti kwamuri, rudzi urwu harungatongopfuuri kusvikira izvozvi zvose zvaitika. Denga nenyika zvichapfuura, asi mashoko angu haangatongopfuuri. Asi kana riri zuva iro nenguva iyo, hakuna unozviziva, kunyange vatumwa vokudenga, kunyange mwanakomana, asi Baba voga. Sapamazuva aNoa ndizvo zvichaita kuuya kwomwanakomana womunhu. Nokuti sapamazuva iwayo mvura zhinji isati yasvika, vaidya nekunwa nekuwana nekuwaniswa, kusvikira zuva Noa rakapinda naro muareka, vasingazivi kusvikira mvura zhinji ikavabvisa vese. Ndizvo zvichaita kuuya kwomwanakomana wemunhu. Ngatinamatei. Ishe tomutendai nekuda kwechiverengo chezuva ranhasi. Tinokumbira njere dzekududzira, mutitaridze makona ese anoda kuzikamwa, tione zvisina kumboonekwa nekududzira zvisina kududzirwa. Tivhenekerei Baba, munhu wenyu akwaniswe, kuti musure merusando vanhu vasainde nezita remunhu, asi vatore zita raJesu, nokuti ndiro rinoponesa. Muzita raJesu tanamata. Amen. Dzidza pamuonde. Dzidza pamuonde ndo musore weshoko. Ndiri kutarisa, ndiri kuona pano Jesu paakanga achitaura nevadzidzi, vanotaurira vadzidzi pamusoro pemuti wemuonde. Vanobva vataura izvi nokuti vakanga vakatotarisana nawo, vadzidzi vachitouona. Vanoti kuvadzidzi vavo
Dzidzai pamuonde. Ndoda kuti muone mashoko akashandiswa. Dzidzai pamuonde. Kwete kuti dzidzai muonde. But nyaya muri kuda kudzidza ndekudzoka nekuguma kwenyika. But kuti muihwisise endai pamuonde. Kwanzi tinoonei mufananidzo wawo. Saka chatiri kutsvaka pamuonde, it is the parable of the fig tree. That I want you to underline that. In other words, hatisi kutarisa muonde chete, but tiri kutarisa the parable of the fig tree. Now, in other words, there's something chakaiswa mumuonde chine chekuita nezvidzidzo zvekudenga, because a parable is an earthly story with a heavenly meaning. Saka pamuonde pane chidzidzo, muonde uri panyika, istori yepanyika, but ine meaning yekudenga. Saka chatiri kutsvaka mumuonde is that story that teaches us of the kingdom of heaven. Pandotanga kunzwa nezvemuonde, ndinorangarira Genesis chapter 3 verse 7. And the eyes of them both were opened. Maso avo ese vari vaviri akazaruka. And they knew that they were naked. Vakaziva kuti vakanga vasina kusimira. And they sewed fig leaves together. Vakasonanidza mashizha emuonde and made themselves aprons. Vakabva vaita, maapron ekufuka. This is the story of Adam and Eve. Ndopatinonzwa zita remuonde. Imwe miti yese takazoinzwa leta, but muti wekutanga kudomiwa nezita muonde mubhaibheri. If I'm not mistaken, munogona kutsvaga neni bhaibheri munda ndogona kurashika mauri. But muti wekutanga unodomiwa nezita mubhaibheri, it is the fig tree. But unotaurwa nezvemashizha awo. Even ipo pano kuna Genesis, kuna Mateo, tanzwa nezvemashizha emuti uyu. Zvinoreva kuti muonde wakaonekwa uchibatsira kuvhara kushama kwa Adamu naEvha. Muonde uchaonekwa pakupedzisira kwenyaya apo mutsa uchavhagwa. Muonde wakaonekwa muEden ukashandiswa senzira yekufuka kwa Adamu naEvha kuvhara chitema. Muonde uchaonekwa pakupedzisira kwenyaya semunongedzo wekuvhagwa kwechitema apo tsuri charira denga richivhugwa. Mukarangarira muonde zvawakaita, shoko raMwari rinotitaura even kuna Judges chapter 9. Tinonzwa pamusoro pemuonde. The Bible says pa verse 11, but the fig tree said unto them, should I forsake my sweetness and my good fruit and go to be promoted over the trees? It's a parable yakataurwa panguva iyi, pachitaurwa pamusoro pemadzimambo, kuti madzimambo aifananidzwa nemiti, kuti miti yakataurirana ikainda kumiti yakasiyana-siyana. Vakatanga vainda pamuzambiringa, vakati muzambiringa itawo mambo wedu semiti, but muzambiringa ukaramba. And then vakabva vainda kumuonde, vakatoda kuti uitewo mambo wedu. Kabva kwanzi ndinenge ndasiya nani kutapira kwemichero yangu, ndenda kusiya nani kuti ndiuye kuzoita mambo wenyu imimi semiti. Saka he is even denying to be promoted. We see the fig tree ichi exemplifywa as a person kuti ave mambo. Saka when the Bible says dzidzai pamuonde pamufananidzo wawo, unogona kureva pamusoro pemakurukota
pevakuru. Dzidzai kuvakuru vanenge vari mukati menyika panguva idzodzo. Mukaona vakuru vanenge vakupfumvutira, vakuru vanenge vakuhwinya, moziva kuti zhezha rasvika. Ndoda kutaura nyaya imwe, ndoda kuti muone zviri kutaurwa panapa. Pamuonde pane nyaya, because panotitaridza chimwe chinhu chinokosha pamuonde ndechekuti fig tree haitangi kuita mashizha isati yaita vana. This is why if you check, Jesu unotuka muonde wakanga uri pazhira. Anotukireiko? Because wakanga une mashizha. Asi paakatsauka kwauri ndokubva atsvaka maonde akashaiwa. Shokoroti nokuti yakanga isiri nguva yemaonde, ndobvunza ndoti, ko Jesu unotuka seiko muonde panguva isiri yekubereka? Why did he curse this fig tree when it was off season? Sei akautuka. The reason is very clear. Muonde une tsika yekuti unotanga waita michero usati waita mashizha. Saka kana maona mashizha, it's given that the fruit is already there. Saka Jesu haasi kutuka muonde kuti waregere kubereka. Ari kutuka muonde kuti sei uchinyepa kuti wave nemuchero iwo usina muchero. Why is it that pabuda mashizha ipo pasina muchero? Saka dzidzai kumuonde varipo mukati mesangano, vari vatungamiriri vapfumvutira, vane mashizha but maonde pasina. Kana maona mashizha muziva kuti zhezha rasvika. In other words, dzidzai pamuonde. Pane nyaya pamuonde. If you check muonde unotaurwa naJames, James chapter 3 verse 12, the Bible says, can the fig tree, my brethren, bear olive berries, either a vine figs, as so can no fountain both yield salt water and fresh. Zvinoitika seiko kuti muonde ubereke mazambiringa edondo? How is it that muonde unobereka mazambiringa edondo? Makazvionepiko imi kuti makanokohwa, you know, mazambiringa pamumengo? Makazviona kupiko kuti makanoona mapopo pamuorenji? Zviri kufamba sei? Kuti patsime rimwe chete, Teresa, pafountain imwe chete tinogona kuwana mvura inovava nemvura yakachena, mvura yakanaka. Saka when the Bible speaks about a fig tree, I want to believe it's not just talking about just one element of the fig tree, but the parable of the fig tree. Kuti kana mona zvakuitika, muziva kuti zhezha rasvika. When we see my leaves ari pavanhu, vamwe ari ivo vasina zvibereko, muziva kuti zhezha rasvika. When we see miti yakupfumvutira, know very well that tava pedyo nekukohwa. Saka the Bible says, kana makuona izvo zvakuitika, dzidzai pamuonde. Why? Zvirokwazvo ndoti kwamuri, ndoda kuverenga panapa, mashizha achitunga munoziva kuti zhezha rava pedyo. Ndoda kuti muunderline vara iri, mashizha achitunga zvoreva kuti chiri pamuonde yezvino kutunga kwamashizha, to protect the fruit. In other words, inguva yekutunga kwemashizha kwemiti kuti itunge, and then kana ichitunga mashizha ari kuprotecta, you know, mafruits aripo kuti akure zvakanaka agokwanisa kuibva zvakanaka, kuti aunze chikafu mukati memafruits. Saka ndo pari kunemerwa panapa. Kana makuona izvo zvakuitika, moziva kuti zhizha rave pedyo. Mvunzo wandakaita apa ndewo kuti ko ivo maonde
kana kuti muonde uri kutunga iro zhizha risati rasvika, watungisiwa nei? Because muonde uyu hausi kumirira kuti zhizha rivepo kuti ugotunga. Muandaline ipapa, muonde uri kutaura kuti zhizha rasvika kuitira imwe miti yakamirira zhizha. In other words, muonde hausi kumirira zhizha. Muonde ibhera kune imwe miti kuti heiwe zhizha rakusvika kuti mukwanise kuzoitawo vana, isu vana takatoita. In other words, muonde uri kurehwa pano haurevi just the negative, but ndiro bhera rekutaridza kuti haisiri nguva yekuita maonde, but inguva yekuti vanhu kukohwa kuchiitika. Kuti mubate pfungwa iyi. In other words, muonde hausi kumirira zhezha, watokwaniswa, uri kutotunga nekuda kwezhezha rakapfuura. Kana chida kuti Jesu adzoke, hatimiriri kudzoka kwake kuti tigoita mashizha. Mashizha anofanira kuitika asati adzoka. Hatimiriri mafurutsu kuti ozoitika kana zhizha rauya. Zhizha rinofanira kuuya mafurutsu atovapo. This is why vaGalatia 5:22-23 itsanangura pamusoro pe the fruit of the Spirit. We don't wait for the coming of Christ kuti titunge mashizha. Hatimiriri kudzoka kwa Jesu kuti tive maKristu echokwadi. Hatimiriri kudzoka kwa Jesu kuti titange kuita rudo rwakanaka nekuita mwoyo murefu. Kuuya kwa Jesu kuzadzisa, kuuya kuzokohwa kuti zvaita. Paakaenda kunotanha maonde Jesu, paakazoashayiwa, kunonzi paakautuka wakaoma. Shoko roti muonde waimirira Israeri. Israeri yakasarudzwa naMwari ikaiswa pazhira kuti vanhu vese vanopfuura vange vachiyemura nekudla maonde. But Israeri yakangofinhira ikaita mashizha, but pakanga pasina maonde. Saka Jesu aitotaura panguva iyi kuti vhangeri rakubviswa kwaIsraeri rakuenda kuvahedheni. Zvinobatsirei kuimba soprano nhete nebhesi gobvu? Ndo mashizha akaya, asi pasina maonde. Zvinobatsireiko kuparidza zvine simba nekutaura shoko raMwari nekusatya, but pasina zvibereko? Tiri mionde yakaiswa panzira, yakasimiwa pazhira kuti vanopfuura vaone mashizha, but havasi kuda mashizha. Chatinoda pamuchero, pamuti wemuchero, asi mashizha. Chatinoda pamuti wemuchero, muchero chinoita kuti mumengo tiuchengete, hatisi kuda mumvuri. Tinoda muchero. Kana uchida kuona kuti hauna basa, panguva yaunenge wapedza kuita michero, vanhu vadla chavanofarira mumengo. Havasi kuda the trunk kana kuda makwati emumengo. Vanoda michero. Kana mumengo ukasabereka, wangove mutiwo nje, hauchabatsiri chiro. Vanogona kuutema vakaita huni. Chinodiwa pamuchero, project ine denga, ndeyekuti Israeli ite muchero. Kana ichinge yaita muchero, Israeli, vanhu vanopfuura nezhira, vanoda kunamata Mwari, they must partake of those fruits. Haumiri kuita zvakanaka nokuti vanhu havana kutanha michero. Mumengo hauregi kubereka nokuti hamuna kudla mamengo gore rakapera. Kunyange mukasadla, it is wired to produce fruit. Kunyange vanhu vakashayiwa kutenda, vakasatenda rudo rwaunago, vakasatenda mwoyo murefu waunawo, unoramba uchiita nokuti zviri mauri kuita zvakanaka. Hauitiri kuti vanhu vakutende. Kunyange vanhu vakakushora, vanhu vakataura kuti iri rakashata, as long as uchiri muchero ende uchaubereka muchero, zvinoreva kuti haubenefiti pakubereka muchero. Mumengo haumwi mango juice, mumengo haupatake of the juice, asi unongobereka
many people want to benefit from their goodness. This is why the Bible says, kana mchinge maita mabasa akanaka, mukavhenekera nyika, vanhu vachaona mabasa enyu akanaka, vagozopa Mwari mbiri. Hatisisu tinorumbidzwa pakuita zvakanaka, asi Jehovha anokudzwa nekuita zvakanaka kwatinenge taita. Kana maona muonde wakubukira mashizha, motarisa mozoti zhezha rasvika, mukaona zvakuitika vanhu vaMwari, hamuoni here kuti sangano raMwari rapfumvutira? Hamuoni here kuti vhangeri ratunga? Hamuzvoni here kuti mashizha akuonekwa pavanhu vaMwari? Vanhu vaMwari vakufarira shoko raMwari, vanhu vaMwari vakuda Mwari. That's why tichiungana even paTV. That's why tichitendeuka takatarisa foni dzedu. That's why tichitendeuka tichinzwa audio. That's why tichitendeuka takatarisa YouTube, tiri paFacebook. Mashizha apfumvutira, zhizha rava pedyo. Vazhinji pakati pedu vakatendeuka muCovid. Machechi akavhagwa COVID yakafunga kuti tapedza nawo, but mashizha akatunga. Vanhu vaMwari vakada Mwari. Even panguva yemalockdown, vanhu vakanga vachinamata Mwari, zvipo zvaingouya mukati mebasa. Kutunga kwemashizha. Kana iwe usina shizha, usafunga kuti mionde haisi kutunga. Kune maonde akaberekwa, varipo vane mwoyo murefu, varipo vane rudo, varimo mukati mesangano, varipo vanoshandira Mwari, vari mukati mesangano. Dziriko mhandara dzakatendeka. Kana usiri jaya, usati vakomana vese dzangoeharahwa, varipo vakomana vakatendeka. Mashizha arimo mukati mesangano. Oh, how I love Jesus. Kana yengo imwe miti yese ikasawa kunhuhwira kwemvura, mayenza mvura yakuya, muonde uchanzwa mashizha achanzwa mvura iri kure, achatunga. Kunyange mukasaona kuti nguva yakupera, but vanoziva iri mionde, isiri mipani, isiri mihwakwa, isiri mikakanurwa, but iri mionde inoziva kuti Jehovha ava padhuze. Actually the Bible say atova pedo, ava pamukova. Makambozviona kupimi kuti mvura inonaya nechinge yanaya muno muAfrica, pano paSouth Africa, dzimba dzichinyura, imba ichinyura yakadaro, nedenga pasina papazika, ichiinda pasi yoita sepaground. Zviri kuitika muAfrica. Takazviona pachimanimani apa, vanhu vachikukurwa. Nanhasi hatizivi kwakaenda vanhu. Ndiri kukutaurira vanhu vaMwari, zhizha rava pedyo. Makazviona kupimi kuti vhangeri rinoparidzwa sezvariri kuita? Hapana asina YouTube channel yake, kungodai subscribe to my channel, kungodai every day panopinda mameseji ekuparidzwa kweshoko raMwari. Mamwe anouya ari maaudio, mamwe anouya ari mavideo, mamwe anouya ari manuggets, mamwe anouya ari voice notes. Vanhu vanonyora, even mamani yazvizvinyorwa mukati memafoni, makazara magurupu ekuparidzwa. Hamani joina rangu iri rine kuimba kuripo, hamani joina rangu iri tine all night. Vanhu vari kuita all night pakati peusiku vachiparidza vanhu vavete. Zhizha rava pedyo, Jesu apadhuze nekudzoka. Kana usingazvioni, it is because hausi muonde wapfumvutira, denga rava padhuze nekudzoka. Jesu akuya. Reka ndiverenge nemavhesi ekupedzisira ekunongedza nyaya. Kwanzi asi kana riri zuva iro nenguva iyo, hakuna unozviziva, kunyange navatumwa vekudenga, kunyange mwanakomana, asi Baba vega. Sapamazuva anowa ndizvo zvichaita kuuya komanakomana womunhu. Papiwa mufananidzo miviri. Kune mufananidzo womuonde, kuti kana muchida kuona kuti zhizha rave pedyo, mutarise muonde. Zvinoreva kuti vanoda kurima havo, tarisai muonde, moziva kuti yakuda kuzonaya. Kana matarisa muonde wakutunga mashizha, moziva kuti zhizha rave pedyo. Zvinoreva kuti vanhu vanoziva pamusoro pekudzoka kwaJesu, vanhu vane meso, vanoringa kumuonde. Muonde unomirira zvioneso zvenguva. Shoko raMwari rinotaura kuti muchaona zvioneso panyeredzi, muchaona zvioneso pamwedzi, muchaona zvioneso pazuva, muchawa guhu rehondo. Nhasi uno kune hondo dziri kuitika pasi rese. Muchaona kuti dzimwe hondo dziri kuitika, hauzivi kuti chii chiri kuitika. Uchiona ndege
zichibhururuka pakanyika katoko-toko, vanhu vachibhombiwa, taundi yese ichiita zhenje remoto, uchiona kuti panenge pane 40 miles dzengoro dzemoto dziri kuenda kunoparadza guta doko. As I speak right now, vari kuzama kumisa hondo yeUkraine neRussia kuti vakamakana papi, ndimo munoziva. But let me tell you something, muonde wapfumvutira, zhizha rakusvika, hwamande yakuda kurira. Kana uchinge usingaoni, kana uchinge usingatarisi kumuonde, haufi wakaziva pamusoro pezhizha, uchatadza kugadzirira. Usafungidzira kuti yava nguva yekuti tichirima endi yeti vamwe vakatodyara. Yava nguva munhu waMwari yekuti upepuke, utarise zvikuitika. Ndanga ndisingazvizivini, rekaziva musuno kuti vamwe vanhu vamunoona muchiti vakafuta, havana kufuta, but vari kutenga zvinhu zvinofutisa. Kwete kuti zvavanomwa, but zvavanopfeka voita sevanhu vakafuta. Zhizha rava padyo. Ndoda kukutaurirai, mukatarisa munhu wese iye zvino, kunyange papi, kana vachida kutamba, munoona kuti vanotamba vakafuratira vanhu, hapana noda kutamba vakatarisa vanhu. Zhizha rave pedyo. Mukaona maviolence ari kuitika, handise ndakambozviona izvozvo zviri kuitika pazuva ranhasi. Kunyange education ikakura sei, kune maorganization akawanda zvikuru sa anotaura pamusoro peabuse everywhere. Facebook, pangava paYouTube, maorganization ari kuisa maplacards every corner, but abuse dziri kuzara. Sekuwanda kunoita maprogram ndokuzara kunoita abuse. Zhizha rava pedyo. Kana usingaoni izvozvo, zvinoreva kuti wakafuratidzwa mwoyo. Yave nguva yekuti maKristu atarise. Dhanieri anotaura, kana makuona nyangadzi yakataurwa naDhanieri yave panzvimbo tsvene, vanorava ngavacherechedze. Mosumudza meso yenyu motarisa kudenga. Why? Because ruponeso rwenyu rwasvika. Tarisai divorce rate zvairi kuita. I don't know kuti tingaiti divorce rate here, kana kuti totisu rate yatingataura nezvayo irate yemarriage than divorce, because chatova chishoma kuroora pane kurambana, because vanhu vari kuroorerana kurambana, vorambanirana kuroorana. Saka muchaona kuti vanhu vanochata nhasi paFacebook, but mangwana vanomira pa same page vachitaura kuti takasiyana. Unoshaya kuti zvaita sei kurambana kuita vanhu mazuva ano. Vanhu vanorambana vasati vadanana, kutaura pachena kuti vanhu vasina kumbopinda mumuchato, vari kuhani munhu vanorambana. Vanhu vanorambana abvisa mari, vanhu vanorambana vasati vamboita kana nemwana, vanhu vanorambana. Ndiri kutaura pamusoro pevanhu anenge arogwa pechipiri anorambwa futi nekuramba futi pachipiri ipapo. Tiri kutaura pamusoro pedivorce, tikataura pamusoro pecorruption, uori. I don't want to lie. Zhizha rave pedyo. Hamusi kuona here mashizha vanhu vaMwari? Hamusi kuona here mashizha kuti muonde watunga? Tarisei muone uori zvahwaita. Kana farisa mazuva ano gwaombekwa ka, uori ndo gwaombekwa, gwakazara, gwabhabhatidzwa uori. Chero chawada kufunga kuita haugoni kuchiwana feya. Unotoona kuti nevafundisi vapindirawo, because anenge achinamatira munhu ari kutaura ndinamatirewo, ndoda kuenda kuSouth Africa asi handina passport, ndoda kupfuura zvakanaka pabhodha. Otodzoka oti ndoda kukutendai, ndakapfuura nezvinhu zvangu zvese, hapana chakaonekwa, handina kudeclare. Uori hwapinda even pavanamati. Vanonamatira kuti corruption iitike zvakanaka, munhu abude apoye nepabhodha asina mapepa. Uori. Chii chimwe chatingataura? Ndiko kutunga kwemashizha. Shoko raMwari roti sapamazuva aNoa. What does that mean? Vanhu vakawanda vanotaura negativity of the days of Noah. Yes, pamadays aNoa, shoko raMwari rinoti vanhu vakanga vaora mwoyo, vakanga vakaipa, pfungwa dzemunhu dzanga dzakangoipa continually. Mwari akatodemba kuti mweya wangu haungararami navanhu. But then if you check the term sapamazuva aNoa, haingorevi for the days, the very days of Noah, but inotaura the days unto the time of Noah. Kubva pana Adam paakangopfeka mashizha emuonde kusvika pazuva raNoa, ndo anonzi mazuva aNoa, before the flood. Just look at what happened before the flood. Ndo pamuchamwisisa kuti chokwadi zhizha rasvika. But above all that,
hainongorevi kuipa kwezvinhu pamazuva anoa, patinorevawo zvakare kuti things will be as usual, business as usual. Hapana chakataridza kuti nhasi manheru mvura ichanaya. It was business as usual. Vanhu kana vainda kumusika kumbare, vaitengesa, vemushikashika vaita, polisi yaingomisa vanhu. Ndirikati kutaura ndopanohlisa kuti sapamazuva anoa vanhu vaingoroorana vachichata nezvakadaro, nekudla nekumwa nekurodzana. Ndo zvichaitika pamusi uchadzoka Jesu. Zvinorevei? Zvoreva kuti kana Jesu achidzoka samangwana kana kuti sanhasi, sekutaura kwandiri kuita nemi, zuva rabuda zvakanaka-naka, harina kubuda kumavira zuva. Zuva rinongobuda kwarinobuda nako. Zvinoreva kuti vanhu vanotofuma vachiinda kumabasa kana vachiinda kubasa. Kana Jesu achidzoka manheru ezuva ranhasi, hapana chinombotaridza kuti achadzoka manheru anhasi. It is business as usual. Ndopanohlisa ipapo. Zvotoreva kuti unotofonera girlfriend kuseni iye Jesu achidzoka masikati, utorifonera. Business as usual. Vanoita recording sezvikuita vakomana vari pano, motorekodha kuseni, isu manheru chifuma tave tichinovata tave kudenga. Business as usual. Vanochata vachichata, vanorambana vachirambana, vanogwa vachigwa, muchicheya meeting vanoba vachiba, uchitobhuka hotera izvozvi uri mundege uchiinda. Sekuinda kwauri kungoita hausi kunosvika because ndege haisi kunomhara. Paichada kumhara wamanda icharira. Ndokuipa kwekudzoka kwaJesu. Why? It will be business as usual. Therefore, it shows that pane imwe mharidzo isingazoperi Jesu adzoka. Pane gumwe rufu gusingazoperi Jesu adzoka. Pane umwe muchato usingadeclarewe Jesu adzoka. Pane umwe munhu asingazoperi kubhabhatidzwa Jesu adzoka. Paanonamata kuti nekutenda kwako muzita raJesu, nasi ndokubhabhatidza muzita raBaba neremwanakomana neremweya, paasati mweya asati ati nemweya mutsvene wamanda inorira ruoko rwakasimuka, umwe achanyikwa asati aburitswa wamanda icharira. Business as usual. In other words, gentlemen and ladies, we must be ready. Tofange takagadzirira. Why? Because the day of the Lord is upon us. Zuva remukuru rave pedyo. Ndechipi chioneso chaungataura chisati chaitika? Chingava chipi? Shoko raMwari rakataura kuna zvakazarukwa ichitsanangura about the end times. Chapter 6. Apo panovhukwa zvesimbiso. 7 seals. The Bible is clear. Ipapo pakavhura chisimbiso chechitanhatu. Denga rakabva sezvinoita bhuku richipetwa. And then pakazaruka, pakashama. The Bible records. Ndokubva paonekwa vanhu vachitiza. Pakatiza vapfumi, pakatiza varombo, pakatiza mageneral, pakatiza vadoko, pakatiza vakasungwa, pakatiza vakasununguka, pakatiza vachengeti vemari, pakatiza varombo. Vese vaitiza vachitaura, makomo tiwirei tirege kuona uyo anouya ari mwanakomana. But after that, pazvakaitika izvozvezvo, paitika zvimwe zviitiko zvese zvekudonha kwenyeredzi 1833 ndopakagumisira kuti chioneso chekupedzisira chakataurwa chekuti nyeredzi dzikadonha. Padzakadonha, then pakazoonekwa chiitiko chekuzaruka kwedenga. In other words, from 1833 kusvika padhei rino randiri 2022, denga harisati razaruka. Pachine mutsa unotyisa. Chii chakamisa kuzaruka kwedenga? Ivhangeri iyi yeushe inofanira kuparidzigwa marudzi ese nendimi dzese nevanhu vese ipapo kuguma kubva kwasvika. In other words, kuguma kwakamisiwa nekuda kwemharidzo. Mharidzo ipi? Mharidzo ye-good news. Good news dzipi? Dzekuti Jesus saves. Mharidzo of the kingdom. Which kingdom? The kingdom of God. Inozikamwa nei? Nokuti Jesu ndiye ishe weSabata. When the gospel of the kingdom, who is Jesus,
the Lord of the Sabbath, kana chinge yaparidzwa yekudzosera vanhu kucreation week, kuti Mwari wakasika nemazuva matanhatu akazorora chinomwe, kana yaparidzwa kuguma kuchasvika, ndo zvinonzi zvisimbiso chaiswa pahuma dzevana vaMwari. Rega ndikutaurire, kana wanga wakarivara, zhizha rasvika, muonde watunga, gadzirira. Ishe tomutendai, zhizha rave pedyo, tinokumbira mutipe simba rekugadzirira, tirege kufutiwa nekudzoka kwenyu kwechipiri, but tiwanikwe takamira munzvimbo dzedu nekusatya. Muzita raJesu tanamata. Amen. God bless you. Mambo haripo pamsewo, wafa pamchinjiko, asiyano ya zeno, kotora wakewo. Pamsewo, undepo pamsewo, Pamsewo, undepo pamsewo, kuchawa kusafa peringua emnyango ifikile mnyango Baba okudenga tokutendai panguva ino muri Mwari vane nyasha, Mwari vakanaka. Tinouya pamberi pechigaro chenyu sevatadzi
pfungwa dzedu dzakakutadzirai semayuthi, tsoka dzedu dzakafambira zvakaipa, maoko edu akabata zvakaipa, takatamba mutambiro wakaipa. Asi nekuda kweropa raJesu panguva ino, mukutadza kwedu tinozvipunzira patsoka dzaJesu Kristu. Mwari wenyasha, Mwari werugare, burikidza neropa raJesu rakaerera pamuchinjikwa, tiitirewo nyasha. Ndinouya nemayuthi ese panguva ino, vanokutendai nevasingakutendi, kuti Mwari makavasika muine zano, mukavabvumidza kurarama nekuti mune zano navo. Vaitirewo zvakanaka, tai kuti vave vana vane rudo mukati meupenyu hwavo, vave vana vanoshanda neushingi, vave vana vanoteerera vabereki, vave vana vane hunhu. Bvisai have yekufarira zvakaipa, bvisai have yekuda mari dzavasina kushandira, bvisai have iyo inounza chitema nemhando yachitema. Panguva ino Mwari, ngakuvanamatira pavanobuda mukati medzimba vachienda kumabasa, vatungamirirei. Vosevenza, vatungamirirei. Vodzoka mudzimba, vatungamirirei. Ngakunamatira avo vari mumarelationships, naivo Mwari vaitirei nyasha, ramangwana ravo rive rakakomborerwa. Vandudzai upenyu hwavo. Ngakuvanamatira Mwari pavanorarama nherera padzinorarama, vaitirei nyasha. Mwari wangu namuponesi, vana vamwe vakatizwa nevabereki, vaitirei nyasha. Vana vanogara voga sevabereki, vanochengeta vamwe vana vobva vaita saivo vabereki, vaitirei nyasha. Panguva ino Mwari, ndinokutendai nekuti manzwa munamato yedu. Vakomborerei pakubuda, vakomborerei pakudzoka. Haiwa Jehovha, muri Mwari wenyasha, kumativi mana ose enyika, mayuthi ese maitirei zvakanaka. Ndo munamato andinosiya muna Jesu nogara nokusingaperi. Amen. Ndanzwa nezvikomborero muri kuvapa tenzi, vamwe vari kugashira madonwe mundipenyi. Mwari kuneneni, Mwari kuneneni, madonwe mundipenyi. Mwari kuneneni, Mwari kuneneni, madonwe mundipenyi. Musandi kureba bakananda shata ini itenzibo sazondisiye mutawe wenyundipenyi. Mwari kuneni, Mwari kuneni, madonwe mundipenyi. Mwari kuneni, Mwari kuneni, madonwe mundipenyi. Rimuchitema tine urambo ini, imoyowa batwange pasi mundisu nungurenyi. Mwari kuneneni, Mwari kuneneni, madonwe mundipenyi. Mwari kuneneni, Mwari kuneneni, madonwe mundipenyi. Mudzimu
mundipenyi tiri muchitema tine urambo ini iwa moyo wabatwa ngepasi mundisunungurenyi mari kuneneni madonwe mundipenyi mari kuneneni madonwe mundipenyi musapfuwo remabofu marapenyi itaumbawa wa Jesu runyara rondipenyi marikuneniwo madonwe mundipenyi marikuneni madonwe mundipenyi. chatora mukana uno kunamatira mhuri dzedu. Ngatinamatei. Ishe vari kumusoro kudenga, tinokutendai nemukana wekuuya pamberi pechigaro chenyu, chigaro chenyasha icho chatinoitirwa zvakanaka kana tikauya kwachiri. Tinounza mukati menguva dzino mhuri dzedu Mwari, dziitireiwo zvakanaka, dzishanyirei, mudzibetsere. Tikurarama munguva yekuti mhuri hadzisina kubatana zvakanaka, wakaipa ari kudzirwisa nenzira dzakawandisa. Mukati menguva ino, kutaridza kupererwa kwedu nekusakwanisa kwedu, tinokumbirawo rudo rwenyu nenyasha dzenyu zviputire mhuri dzedu, dzichengetedzeiwo. Tunamatira vana vari mukati medzimhuri idzi, pavanenge vari kure neziso ravabereki. Imi Mwari vaiziso ravo, vachengetedzei muvaitire zvakanaka. Musavatendera kugumburwa kana kubvutwa newakaipa achivaisa kurudivi rwake, asi tinonamatira kuti vakure, vave vana vanova zvikomborero mukati memhuri, vagova vana vanofadza nyangwe mukati menharaunda. Namatira vabereki, vaitirewo zvakanaka, vabetsereiwo panenge vachishingaira kuraramisa mhuri, vabetsereiwo mune zvose zvavanenge vachiita. Rudo gusadzima mukati medzimba dzavo, muvabetsere pavanenge vokonana, vakasire kukanganwirana. Rudo gwenyu gurambe guri pakati pavo. Ivaivo nemhuri dzimwari, nekushungurudzika kwose kunova nemhuri dzine masquabbles akasimba chose, havaonani semhuri. Tinovanamatira kuti panguva ino rapaiwo mhuri idzi, mudziitire zvakanaka, kuti mukupedzisira kwazvose rudo gwenyu ndigwo gunotonga mukati memhuri idzi, tigoponeswa tose nemhuri dzedu, navabereki vedu navanun'una vedu, nanamai vedu namazitete edu. Semhuri yose tiponeswe, nekuti rudo gwenyu gwatichengetedza pamazuva ekuvhevhetedzwa kwemhuri. Imi Mwari makomborera nokuchengetedza mhuri dzedu. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Toda zvikomborero, zvikomborero zvedu, unotidonera mutsa. Toda zvikomborero. Home at last.
The brave that sin has made has finally been removed. For the saved will spend eternity basking in the sunlight of His presence. Yeah, what a gathering that will be when we meet our first parents there, expelled from Eden, but saved by grace. We are home at last. We going home at last. We are going home at last. Leaving this earth for a better place. How? Come along, to inhale the apostles. We'll be there. Oh, I can't wait to see that we forgiven for Him. We'll be there too. Oh, Abraham, Enoch, Noah, who's overcome from the north to the south, from east and west, yeah. We are going home at last, to spend eternity in Emmanuel's land. We are going home at last. We are going home at last. I'm leaving this earth for a better place. Yeah, yeah. We have won at last. We're going home at last. We are going home. We will be home at last. To spend eternity in Emmanuel's land. Emmanuel's land. We are going home. We are going home at last. I'm leaving this earth for a better place. We're going home. We will be home at last. To spend eternity. We will be home at last. Leaving this earth for a better place. For a better place. Oh, I'm leaving this earth for a better place. For a better place. Yeah, I'm leaving.
says the